Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Ex-wife yaSir Wicknell Sonja ochema kuzhamba achichemera kadora kaSir Wicknell kasingasvike kunyini awurayiwa nenzara saka akudedzera kuti I miss the old Sir Wicknell. Tererai munzwa asi akamuramba last time achitiza achiti anoda vane hombe. Inzwa zvanga akutaura paipo. I do. Like, there are times when I miss the old Wicknell, like the Wicknell I got married to, you know. He was simple then, you know, but I guess maybe then he wasn't himself because maybe he didn't have money. I don't know. Do you know what I mean? I do. He wasn't a bad guy. He wasn't a bad guy. He was very sweet. There were a lot of characteristics about him that I really used to love. And I always used to feel really protected with Wicknell, and I always used to feel like he'll solve my problems. And those were things that I think he used to do really, really well. So there are parts of... I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naSonja, ex-wife yaSir Wicknell. Don't forget kuti iye Sir Wicknell akatorora mumwe mukadzi anonzi Lulu. Saka time will tell. naLulu wacho muchamona achitiza. Vese mahure vanenge vachingovinga mari, hapana nyaya. Nyaya iri pakuti makanzwa Sir Wicknell achifemereka, achitaura, achingotaura chete. Saka munoti kana akudlalula Sir Wicknell anoita sei? Mutarire nekuti muhombe sei? Ndozvakatizwa naSonja, but adzoka ari kuzama kuda kunyengerera because awurayiwa nenzara. Akudedzera kuti I miss the old Sir Wicknell. Hapana nyaya, mahure vese ava guys. Sir Wicknell ane zvese, zvinonzi Mwari havakupe zvese. Ichokwadi kana zvinzi Mwari havakupe zvese. Ane mari, ane mota, anokwira ndege, zvese zvaanazvo anoenjoya, but manje ane kadora kando kari kutadza kuita kuita mabasa ako. Saka vakadzi vanongouya vachienda vachiuya zvavo kuskodya mari. As you all can see, Sonja akadedzera kuti handimuti Sir Wicknell ane kadora kasingasviki kunyini. Nezvaakudzoka zvekare because mari haachaiwana. Handisi guys, unoti kudi. Thank you so much. Don't forget to subscribe.